landlord ka. Ini landlord wangu anongonifonera every time. Ndoita sei? Lo landlord. Maswera sei? Ndaswera hangu landlord. Kuri sei kumba? Zveshuwa ndiri kungobuda ndichidai BP yacho zvinondimirira mushi. Aiwa inzwai landlord, ino mukandikandira zvinhu zvangu panze muda kuti ndiite sei? Mukandirasira zvinhu zvangu muda kuti ndidii? Mufunge henyu kandeva nemari yakawanda visingaiti, and I was banking nene uko kubulawayo uko. So mari yangu yese yakabiwa muEcobank. Yakabiwa muEcobank. Ndingakunyepera here landlord. Mari yangu yakabiwa muEcobank 4 million pamari dzese dzadzine vamwe dzadzi. Pa 4 million ipapo papano mari yangu ngede ndakubhadhara rent yenyu kare kare. Ndede kubhadhara ye 3 months mari yangu payakabiwa. Ndaibhengera kubulawayo. Ndati ndaibhengera kubulawayo. Alright, aiwa maita basa nekunzwisisa.